kuti pane mazwi averengwa panapa zvanzi akadzoka achiti hakuna chinhu. Chirungu chinoti there is nothing. So moment ne period ya nothing ino experience kama kunamata. Kwete nekuti Mwari vakareva nhema, asi nekuda kwekuti dzimwe nguva hakuna chiri kuitika panyika chingadena chakavimbiswa nedenga kuti chiitike. Muprayer nyangwe Mwari vavimbisa kuti mvura ichanaya, nakuti ngatitarisire kudenga titarise kuti inonaya here. Aiziva kuti Mwari harevi nhema, but akapika chinhu chandinoti process inofanirwa kuva iri involved kuti chivimbiso chizadzikiswe panyika. I believe in the God of miracles, Mwari weminana, but is also the God of principles. Ane zvinhu zvaasingakuitire nekuda kwekuti hauna zvauri kuita zvinodena zvaanovimbisa kuti aite. Vanhu vachida kuburitswa muEgypt kuti vaende kuKenani, minana yese yakaitwa, Faro akaramba akaoma moyo. Kusvika vanhu vari kuda kuburitswa munhamo vakaparidzirwa vhangeri rekunzi urayai makwai muise ropa padho. Zvoreva kuti Israeri pachayo yakaparticipata kubuda kwayo nekuda kwekuti minana yese yakaitwa, Faro akaramba, asi Israeri payaka apply ropa pamasuo, mutumwa akaburuka. That very night vakaburitswa. So pane nguva yekuti Mwari anokuitira zvinhu nenguva yaunofanirwa kuita zvinhu kuti zvakavimbiswa naMwari zviitike muupenyu hwako. So pane dambudziko ndepekuti Mwari vanenge vavimbisa, munhu obva apinda muprayer, obva aita madeclarations, okanganwa kuva involved muprocess inodena chinhu chavimbiswa. Ini kare ndaifungidzira kuti mvura inobva kudenga, svika ndazoti kurei mbichana ndopandakaziva kuti mvura inobva mudenga kwete kudenga. Nakuti mvura iyi maclouds makore, ukatravela nendege uchaona kuti makore anenge ari pasi, saka mvura inobva mumakore umu. Saka mvura haibve kudenga, inobva mudenga. Noa achivaka areka anga asingavake areka yekuenda kudenga, aivaka areka yekuenda mudenga. So kuenda mudenga zvine chekuita nemudenga zvinoinvolva munhu, but zvine chekuita nekudenga zvinoinvolva Mwari. Saka uchaona kuti mvura ine denderedzwa rayo kana kuti inonzi water cycle, a system yekuti igone kunaya, nekuti mvura inonaya panyika imvura yakambonaya panyika. Hakuna mvura nyowani inonaya. It's a cycle, it's a system. Nonga pavatsanangura vati Mwari vachisika nyika, nyika yanga yakazara nemvura. Kuda kuti mvura hapana payakambobva kudenga, mvura yakagara iri panyika. Saka the process yekuti mvura ichinaya, Elijah paapinda muprayer ari kutuma muranda kuti enda unotarisa kunyanza, tarisa yakanaya kare, kuti kune zviri kuitika here kumvura yakanaya zvinokonzera kuti mvura izonaya. Mwari vavimbisa kuti zviitike, but the process iri involved inofanirwa kuitika. Ukanamatirwa kuti uwane basa, shuwa unogona kuriwana, but ukasabata nguva unodzingwa kubasa rawakanamatirwa, rawakawana nenyasha. Why? Because the process yekuti urambe uri pabasa ino involve your character, to be punctual, nekutedzera zvinodiwa pabasa pako. Saka zvinoita kuriwana nenyasha, zvinoita kuti ripere iro riri renyasha. Zvinoita kuti wanano Mwari akuwanise uiwane nenyasha, but ukasazi ninipisa kuno murume wako nekuteerera, mumereji yenyasha munobudika. Unosvika kubus stop uchiputika nendimi uchitongonzienda zvakadaro. Why? The process iri missing ino involve iwewe. So earth is always involved. Uchaona kuti Adamu mukusaziva kwake atadzira Mwari, anotaura mazwi anotaridza kuti haana kuziva zvaitika paanoti mukadzi wamakandipa. Why? Nokuti Mwari pavakavatisa Adamu hope huru vakatora mbabvu yake, Adamu haana kuzviona anga akarara. Saka Mwari pavanouya naEve anofungidzirwa kuti Eve ari kuuya, gamba Eve ari kudzoka nokuti wagara uinaye. Saka iye paanoti mukadzi wamakandipa, istatement yeignorance, aifanira kuti mukadzi wamakandidzorera, nokuti Bible rangu rinoti he created them male and female. Kureva kuti the male anga asina the female yanga iri ignorance kwete kuti haana. Saka pamwe pacho zvimwe zvinhu zvacho utori nazvo, but nokuti une kusaziva unotondamata uchiti Mwari ndipei, yeti wakatopiwa, but haudi kuvata hope dzinoita kuti Mwari vaoperate life yako. Saka Adamu paari kuti mukadzi wamakandipa, ari ngotaridza kuti pandakakupai handaunge ndaziva kuti zvabva kuno.
Alright, kutaridza kuti zvabva kwaari. Ingawani paanga kutaura poem anoti bone of my bone. Who told you kuti ibhonzo rako? Zvinoda kuti by revelation akatozopika kuti ibhonzo rangu harina kubva somewhere rabva mandiri. So man was involved in loneliness ipere kuti apiwe mubatsiri akafanira. Iye ndiye akashandwa naye. The Lord God caused Adam. Mwari vakakonzera Adam kurara hope. So panoti God unogona kusawedhere kuti the word. And the word caused Adam to fall in. Kurati shoko zvarinokuita, zvarinokushanda, ndo zvinoita kuti zvizokushandira. When you allow the word of God kukushanda, une zvinhu zvaunosangana nazvo zvakavigwa mauri, kwete zvausina. Bonzo rasho unaro, ivhu wacho unaye. But Mwari vakasaopareta pa life yako, shoko rikasakuchinja, unochemera zvauinazvo uchifungidzira kuti hauna. Unosareti dzimwe nguva murume wauinaye mumba ndiye murume wako chaiye, but uri kuchema kuti haandide. Inyaya yekuti chinoita kuti love yake imanifeste kwauri chinobva pakuzvininipisa kwako nerespect yako yaunoendesa kwaari. Saka uchaona kuti uri kunyimwa love pane love. Saka uchitoziva kuti anodana nemumwe munhu. Kuti type yeshasha yako ine love. Hausi kudena side rinoburitsa love. Ani unoziva kuti zvino karisechi kakaitwa kuti ukaona vanhu vachidrive murodho, murume akatarisa kwaakatarisa, mukadzi achiita zvaari kuita, couples. But ukaona vachidanana, usati havagari vese. Ameno kana makambozvidiscover. Nokuti amai vari serious kuronga zveupenyu zvekumba, baba vari serious nezveupenyu hwavo, vanosvika kumba vasina kutaura vese. But ukaona unenge vachiseka vachiti iwe havagari vese. Havagoni kutransfer kupanana zvinodiwa nokuti inzwaka kune zvinhu zvokuti kana chaenda anotaura Shona anoti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Kuroti munhu wako love atori naye saka uchiona achitodana nemumwe munhu panze. Ane love. But kuti imanifeste mu relationship yenyu pane zvinoidena kuti zvigone kubuda. Exodus chapter 16 verse 14. Scripture inonditira zvakanaka iyo. Exodus 16 verse 14. Statement inondinakidza yekuti manna from heaven. That's a good statement. Tese takainzwa nayo. Rega ndikuverengere kuti yakabva kudenga here kana kuti yakakonzerwa nedenga kuti ive panyika yakagara iripo. Exodus 16:14 inoti, when the dew that was lay is gone up, behold, on the face of the wilderness they lay a small round thing, as small as a hoar frost on the ground. When the children of Israel saw this, they said to one another, it is manna. Zanzi dova parakasimuka, when dew had gone up, they appeared on the wilderness. Urukunzwa kuti panyaye mana hapana chatsanangurwa chakabva kudenga, pakatsanangurwa chakaenda mudenga kuti zviri panyika zvioneke. Provision yaMwari yagara iripo. Mwari haana kumirira kuti vaite nzara kuti avape. Akarongeka, akatendeka, akagara, akaprovider. But panga pane a covering yakavhara, paiva nedova. Sababu rati dova parakasimuka richienda mudenga, they appeared on the ground. Kureva kuti hapana chakabva kudenga, but pane zvakaenda mudenga kuti zvavakapiwa nedenga zvichioneka. Pane chakatoita rise, hakuna chakaita fall. So statement yekuti manna from heaven iri correct, but i process itori opposite. Ndimwari akatovapa, but vanga vakapiwa kare, saka chakaitika kuti vaiwane haina kunaya, yakagara iripo. Pane zvakaita rise, saka panga paine a covering pamusoro pe blessing. Saka chinoita kuti dova risumuke kana zuva raakubuda, pane heat, dova ndo parinorise richibva. Kureva kuti process inodiwa. Dzimwe nguva uchida kuti ndakamirira kuti Mwari vandiitire zvinhu, isiri kuitika uchioperata uri mu nothing. Inyaya yekuti hausi kuziva zvaungaita kuti usangane nezvaakavimbisa. Unoziva kuti munhu akaenda kujimu anosimba. Kusimba ikoko kwakaiswa mauri, kunongoda kujima chete. Pauri papa utori monya, enda kujimu. Why? System yema muscles ako yakasiwa a room to expand. Kana wafarira kuti zviitike. Hausimbe nekushuwira kusimba. Unosimba nekuzvimanikidzira kurwadziwa nesimbi kuti usimbe. Saka process yekunzi monya kuzvirwadzisa. Saka uchiona ine hasha munhu akarwadziwa kudhara.
process yacho inovhova kurwadziwa. So kune zviri involved on the ground zvinokonzera zvatinochemera kuti Mwari itai. Vakatendeka ende vanoita sure word raMwari, shoko raMwari ipromise yekuti hairevi nhema. But hepano pane nyaya munhu apinda muprayer mvura haina kunaya. It's good to pray, but chinzwa, prayer attracts God's attention. What you do attracts God's blessing. Kunamata kunoita kuti Mwari vakunzwe. Kunzwiwa hakusi kupindurwa. Ukanditi mangwanani ndinotonzwa, kupindura ya choice yangu. Saka uchiona kana takamakana ukati mangwanani ndoramba ndakanyarara. Hazvino kuti handina kunzwa. Zvauri zvinoita kuti ndisapindure, but kunzwa ndanzwa. Saka paunonamata Mwari vanonzwa, but zvauri zvinongoita vangoziva kuti shasha ine mafanizi. That's true. Vangani vanhu vekuti ukamukwazisa hadaire. Chinoita kuti asadaira zvino kuti haana kunzwa. Ndopane iwedhere kuti kuignoiwa. Kuignoiwa isaini yekuti watonzwiwa. But pane kakunetsana kamunoita kwekuti hasisina basa newe nekudaira. So when you pray, God hears your prayer. But kuansa hakusi kuti wanamata here. Ansa iri kuti chanamata chakaita sei, chakamira sei pamberi paJehovha. So usazimanikidzire kuchema usina kushanda character nezvinonyangadza Mwari. Tsitsi dzake hadzisi pamisodzi, tsitsi dzake dziri pamunhu ari kubuda misodzi kuti unoitei pamberi paJehovha. I love examples. I always tell you this, kuti divine mwana wangu anotamba neshamwari dzake. Pandobuda kuenda kutauni vese vanondishedzera kuti daddy bye bye, mutunzire machips. Ndozvinzwa kuti vese vatodaro. But pandodzoka nawo handitsvage vese. Hakusi kunyima, kuziva kuti ava vanga vachitedzera divine havasi vana vangu. Blood speaks better. Alright, imagine kana uchiti pamwe ndinonyima zvinoita here kuenda mudzimba dzevana wandichinogogodza kudai. Makadi yenyu vanga vati machips. Kana nana baba wacho tingatonetsana kuti inda uchisapota mhuri dzedu. Unogariswa pasi onzi ndokutamba kutamba. Ndokutamba kunoita vana havasi kurevesa. So paunoita prayer denga rinotonzwa kuti ari kutedzera vanonamata, but iye anongopinda chechi. Why? Because kunamata kuita. So zvekuti Mwari vakanzwa minamato yako ichokwadi vanotonzwa. But chinovadena kudaira chataura kwete zvataurwa. Ari kutaura kuna Mwari wacho ane nyaya. So panapa chivimbiso chemvura chiripo munhu apinda muprayer, but in prayer apika a revelation yekutuma munhu kunotarisa the opposite side. Mvura inonaya ichibva mudenga, but paapinda muprayer akanamata atuma munhu kunotarisa kune yakatonaya kare. Saka yakanaya kare ndio ichadena inofanirwa kunaya. Kada pane chiri kuitika, an activity iri kuitika, chese chauri supposed to be involved kuti uve machiri kuti Mwari vaite. Iwe uchizvinyepera ndakamirira Mwari. Wakamisa Mwari. Ndi Mwari weminana anoita mamiracles. But ane nyaya dzekuti munana wacho kana remu yeminana yapera anoshanda neanonzi maprinciples. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukauya ukapfugama ukanamata denga harivhuriki kuti chokwadi vanobva kuno uyo. Ichokwadi here kuti akanaka anobva kuna Mwari, yes. Asi anowanikwa kumaraini kwawo. Ya process yekuenda uchitoti hai ko zviri sei wadi apo uchitsvaga zvakabva kuna Mwari. Process yacho haitoboda mascriptures, inotoda kutaura kuri ordinary. Let's go out, wadi utsvaga zvakabva kuna Mwari. I process involved. And mu process iyi achitomborambawo futi iye akatobva kuna Mwari. Hausviki obva ati it's okay, takazvinamatira. Panotorambuka munhu paminamato ipapo. So kune maprinciples ekuti when you are not involved, prayer will not bail you out. Mwari ndi Mwari weminana, but haagone kujamba remu yeminana ouya kuremu yemaprinciples outi ndaakungokuitira. Promised land Canaan inzvimbo ine ropafadzo. Land ndo ine promise iri fertile kwete mafruits.
Saka ukasvika mupromised land ukasadyara mbeu, the land won't give you any fruit. Kureva kuti ukapinda muCanaan, you must plant a seed, till the land and enjoy the blessing. So blessing kana iri muvhu, ukaenda paivhu iroro ukanamata kwazvo, unofira pamuropafadzo yausina. Why? Because the process iri involved ndo inodena kuti uone sure kuti ivhu iri rakaropafadzwa. Saka nhamo yataita ndeyekuti muCanaan tapinda, unzwa vanachitaura kuZimbabwe, takaita independence 1 but hatina kugarika. Ndakati problem yako English. Independence hazvirevi prosperity, hazvirevi rugare, zvinoreva kuti hausisina anokudzvanyirira chete. Saka ukasashanda unozvidzvanya nenhamo, iwe wakasununguka. Kuva free, kuva independent haisi guarantee yesuccess, but working hard after receiving independence ndo guarantee yesuccess. Ichokwadi shoko rinoti muroyi ngafe, but unozara kuti kana muroyi wako akatofa unogona kusasimuka muupenyu. Bozi muroyi haasiri ari kutadzisa kuhodha. Iwe wagara uhodhe, haushande, urongoti muroyi wangu ngafe, iwe utori muroyi welife yako. Munogona kutofa mese. But success yako inoda kuinvolve iwewe kuti uri kuitei on the ground. Zvakuti wakavengwa tazvinzwa, but vakakuvenga vakamira kukuvenga, ukufunga kwako unosimuka here mulife neunhu hwako nezvaunoita. Tobvisa vavengi vese toti zvauri kuita izvozvi iva nesuccess, hazviite. Tine vanhu vanofunza kuti vakaroyiwa, havana. Ukaroyiwa unodarika stage yauri. Vari vekumusha kwenyu vanotoseka kuti anotiziva musha, hatisati tatanga but ari kutochema nesu. Why? Because zvinhu zveupenyu hwako zvinoinvolva iwewe kuparticipate nekuita kwako. Ndimwari weminana uye ndimwari wemaprinciples wezvaanotaura kuti ita kana waita osangana nezvaakakuvimbisa. Pakana anoti vanhu cherai mvura munopa mukuru wemutambo. Mukuru wemutambo paanotesta ndo painova wine. Kureva kuti vanhu vanofanirwa kuva obedient yekututa mvura kuti vasangane nezvavanoshuwira. Paguva raRazaro bvisai dombo, yekuti Razaro abude ndeyangu, yekuti awane mabudiro ndenyu. Mukasabvisa dombo anorovera padombo akafa futi. Kune mwanasikana akamutswa naJesu, amutswa vanhu vakupembera Jesu ndokobva avapa instruction inosustain a miracle. Akati kudi mupei chekudya, because mukasabika anofa futi nenzara. Amutswa neminana, mukasabika sadza anofa nekushaya sadza. Satine zvinhu zviri kufa mulife, kwete nekuti Mwari hakuna zvinhu asikuita kuti Mwari akakumaka. Inyaya yekuti iwe pauri supposed kuva involved, wakangopeta maoko kuti Mwari wangu unoshamisa. Iye achakukwenye newe unoshamisa, you must learn to do something. You are supposed to be involved. Kuti vanhu vabude muEgypt, amai vaMozisi vanofanira kubereka Moses despite kunzi kuri kunzi vanakomana vakaberekwa vari kuurayiwa. Panotodawo mweya wenharo. Man is involved. Kuna matai relationship yekuti unofanira kutsvaga kuti Mwari vanoda kuti uite sei than kungotsvaga kuti Mwari vanoita sei. Vanoropafadza, vanokomborera, but there is a role to play kuti usangane nekuropafadza kwaMwari. Pamwe pacho panotodemanda discipline. Zanzi akaenda akadzoka achiti, but ndaona chinenge chibhakira chiri kusumuka kuenda mudenga like a man's fist rising. Chibhakira ipicture yekubata. Kureva kuti une zvaunofanirwa kubata, kuva involved, zvinodena zvakabatwa naMwari kuti zviuye mulife mako. Remember kuti nyika yanga ine famine for 3 years, but Mwari nekuti is a God of principles, haana kuti regai ngonaya because vanga vari padrought. Vakatomirira the process inodena abundance despite kuti ndiMwari anogona kuti inaye. Mvura inofanirwa kunaya kana yemusea yaita rise yagadzira maclouds. Mwari achiziva kuti famine, anonozva kuti same Bible rinoverengwa kuAmerica ndo rinoverengwa futi kuEpworth, apabviswe mapeji.
tikunoka wakaomerwa wakomana Mwari ngaaropafadze nyika yake, Mwari ane rudo nevanhu vake. Panoparidzwa giving kwepwete. Kumunhu atakura mangai anoparidzirwa giving yekuti wegonyatsona kuti asa wakomana bhaibheri rakaoma. Syllabus yekuchikoro high school nechikoro chekumusha uko, as long vese vachiita O level, maths ndidzodzo. Avaudzane kuti manje kuDarwin musaitise logarithm, munoirova logarithm muri muDarwin zvekuti wegonyatsona kuti hey, price yeshuga kunherera ndo price yeshuga kuna minister. Life iri stubborn kudaro. So process iri pano iri kutumwa munhu kuti enda unotarisa anodzoka achiti nothing. Eti muprofita ati I can hear abundance. Saka zvinoita kunamata Mwari weabundance wofa uri kunothing. Zvichida nekusaziva unhu anovatira gani chinje chechi ndofunga chechi yacho haisi right. Nokuti vana vadiki vanochinja zvinhu zvisirizvo. Zvava nemukomana akarambwa nemusikana kunzi hauna mari, anotsvaga mumwe musikana atsvage basa. Hanzi hauna mari hazvina kunzi hauna rudo. Iwe wakaona kupi musikana asingade mari? Warambirwa kunzi hauna mari, iwe wakutsvaga mumwe musikana, tsvaga basa. Love unayo chausina cash. Saka nokuti uri mudiki maunoramba utsvaga zisirizvo. Anofunga chechi yacho haisi powerful, rigane unopinda kwakati. The same Bible rawatiza kuno ndo ravari unovhura ikoko. Unofunga kuti vakafurirana. Kune mumwe mukomana aitsotsa vanhu kuti kwese muri kubirwa vari kuita zvechegumi, uyai kuno. Vaenda ikoko haana kuvhura pechegumi, vangovhura pegiving. Ndikati ndiyo kai. Oza unoitiza inokubatira kumberi. Mfano wacho akati Mwari anongoichinja zita so kuti partnership vanonzwa ndiyo iyi. Yatakatiza paMakeland yakuroverwa kuno ine rimwe zita. Why? Because my principles actually they are the same. Pani pauri supposed kuva involved kuti pave manifestation ye promise ya Jehovah. Saka wakaipa hatadzise Mwari kukuitira, anotadzisa iwewe kuti uve type inoitirwa zvinhu zvacho. Kenani inoramba iriko kusvika iprocess yefaith nekutsungirira kwako kuti usvike. Satani haabvise Kenani, anobvisa kutenda kuti musasvike kuKenani. Why? Nokuti Mwari vakatendeka. There is a process inotoda iwewe. Ukaenda kumasowo, maprofita ekumasowo vakati ngwareso. Ukaenda uchinona matirwa ndisi kuroorwa kumusha kwedu kune mweya. Anongokupa matatu ekugeza. Sen, masikati, manheru. Wega kuti unyume uti nyaya yekugeza aumbozvifunga. Unochiti imhepo. Bozi kune mweya yetsvina kugoita utsvina. Sure, imagine wageza katatu unotorwa. 1 week uchigeza ka 3 per day. Unowanikwa neatanga. Wega kuti unyume kuti yanga iri bhavhu nyaya yaumbozvifunga kana. Unoshedza kuti asi madzibaba vanoona. Vakatoona kuti hapasi kugezwa. Why? Because kune a process involve iwewe. Because it's mweya wacho wetsvina ndo unotopedzera wakukonzera utsvina. Mwari weminana, but is also the God of principles. Ani zvaanotoda kuti uite kuti usangane nezvaakakuvimbisa. Despite kuti nyika yanga ine famine, ine drought, Mwari anaona kuti tsitsi dzangu dzangoita kuti inaye because vanga vakaomerwa. Mukuomerwa ima musaka Bible rati something small like a man's hand chavimbiswa iye abundance. But Mwari vari kuti even something small I can work with it. Hauna zvikuru kana zvizhinji zvekushanda nazvo, but pazvishoma zviripo gona kuitira Mwari wako. Something small haipindirane neabundance, but rukuona here kuti something small yakanloka the abundance that was promised. Which means mamira akaita zvinhu Mwari anotoaziva, muomerwa wakaita anotoaziva, but is waiting for the man's hand to unlock a great promise. Iva nekuitira Mwari wako kunodena zvakavimbiswa naMwari zvakakura.
Mwari anofanira kungoandastenda so kuti mamiriro akaita zvinhu, so ndiri kutarisira nyasha neminana yawo. Minana anoita ndiye akati let there be light, ukava nechiedza. Ndiye akasika futi zuva. Kune zvinotoda kwete light respoken word, but light from the sun rine source. Saka ziva kuti light rauri kutsvaga ndere kuzuva here kana ndere spoken word. Zvauri kutsvaga kuti Mwari itai, understanda kuti zviri kumunana here kana zviri muprocess inotodawo inini kuti chinhu chacho chibatike. Ndiri kuti kudi zvaunofanirwa kuita ita, zvakavimbisa zvinoita. Statement yekuti mhinduro yasho inononoka, ndakati I chose to differ. Mwari havanonoke, God is never too late. Asi vanhu vanononoka kuziva kuti anopindura sei. Because mhinduro dzaMwari pamwe pacho dzinodhimanda maturity kuti uzote vataura neni vari kudei. Ndakakura naamai vekuti pakauya vaenzi ukaita musikanzwa usingarohwi waitariswa. Wakura ndipo paunoziva kuti kutariswa uku hakusi kudiwa, kuudzwa kunzi vachaenda. Waiti ukatariswa wega watoziva finish, ndakuwara. Kunzi ndatariswa. Ziso kana wakura rine message. Kana munhu akura anonzwa kwete voice chete, anogona kuziva kuti kutariswa uku. Wasaona unzwa mwachiti love at first sight. Maziso yani love ka. Tariswa ndo zati bo. But kutarisa uri ordinary, but kune vanhu vagraduate baba. Zvokuti akatarisa unzwa kuti zvaita. Unoona dzakunyemwera kuti hapana paboard. Inda kuti tatariswa. So Mwari unopindura, but it takes maturity kuti uzive kuti no mhinduro yacho. Nekuti dzimwe nguva unopindurwa the opposite. Mwari vada kukusimudza kuti ubudirire. Mhinduro yavo vanoti ipa. Kupa kutorerwa ka. You believe my abundance. Mwari vacho vari kuti ipa. Saka akura ndiye anogona kuinterpreta kuti kupa kuri kudena zvavavimbisa kuti vada kundipa. Abraham akabvunzwa nemwana, nai baba chibayiro chiripi? Haana kuti chiri kutaura ndicho. Why? Because Mwari vanga utomudza kuti uya nemwana wako undipe sechibayiro. Chibayiro ndokubva chabvunza kuti chibayiro chiripi. Ndobva atozva kuti panapa ndikarova original message chinotiza ichi. Akabva ataura the outcome. He was a prophet. Akabva ati Mwari uchatipa gwayana. Saka vakadii kuti vasvika pagomo, oti mwanangu ngatitsvage nokuti Mwari unopa gwayana riri pachikomo pano. Akaita the process yekutora Isaac kwakuisa paauta. Abata banga, Mwari vakati chiregedza. Ndokubva asumudza meso akaona gwayana rakaprovidwa. So gwayana hariwanikwe nekuti uri pagomo, rinowanikwa kuti pagomo pacho uri kuitei. Haana kusvika pachikomo ndokubva aona gwayana, nyangwe ati Mwari vachatipa gwayana. Mapromises aMwari ndechokwadi, but wapa chikomo kuti uri kuitei ndo zvinoita kuti Mwari vakuratidze chavanoda kukupa. Alright, vhangeri raparidzirwa mwana nderekuti Mwari achatipa gwayana. Mfana ndokusungwa netambo kwakuiswa paauta banga ravanhu. Funga kwako anofunga sei akabatirwa banga. Andona mudhara uyu anoparidza zvekunyepa mani. Ada kutouraya inini. Ndabvunza one day gwayana riripi but maakusunga inini. Asi unoziva kuti Abrahamu paakaona gwayana akanyanyofara asi Abrahamu. Ndi Isaac kuti nandaenda. Sa unoziva kuti pamwe pacho zvinokufadza zvinotoda tambo kuti umbosungirirwa. Process yacho kana iine tambo nekusungirirwa kwako inonakidza panoonekwa gwayana kwete paunosungwa. Saka uchiona zvimwe zvacho zvinokusunungura zvinoita sekunge zvinokusungirira. Matthew 11:28. Ndakati ndo vhesi yakaita kuti kuchechi kuzare. Because vanhu vakaneta nenhamo dzavada kuzorora. Inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Kuchechi ndokubva kwazara vanhu. Vanhu vanoda kuzorora. But sei vasiri kuzorora, havana kuverenga verse 29. Pamberi pacho panoti kudi takurai joki rangu. Kutakura futi. Kwesi takauya kuzotura guys. Saka kuzorora hakusi kutura mutoro. Kuzorora kuchinja type yemutoro.
Saka usuri kuzorora ka. Iwa udi kutakura uda ngotura chete. Baba ndina matiri situation yangu yakaoma, baba ndina matiri situation uda ngotura. Secret yekuzorora kutakura. Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Saka unororikirwa nekutakura kwete nekutura. Samvunzo ndokuti wo zvawakatura wakatakurei. Secret yekuzorora iri pakuchinja type yemutoro otakura zvaKristu. Wapinda muprayer, wabva kuprayer, watsanya, wachema kuna Mwari. Ruoko ruri kuitei. Zvandaona chinenge chibhakira like a man's hand rising. Why? Because unoona kurarama mu nothing uri prayerful. Uya anga ari muprayer but paituma muranda aingodzoka achiti there is nothing. Saka nothing inoitika futi even uri prayerful. Kana nyaya yacho ichi-involve your action, prayer won't bail you out. Tikasabvisa dombo Lazaro anongorovera achiramba achifa. Kurati isusu we are involved pamunana wehanzvadzi yedu kuti ifambe. Nhamo yatinoita dzimwe nguva ndeyekuti takaignore knowledge on the ground. We are not heavenly minded to be earthly useless. Knowledge yepanyika inotokosha. Mwari vachida kutipa Jesu vakatsvaka munhu ari panyika, nyika yakashata kudaro, vakatsvaga Mhandara Maria kuti atakure the pregnancy. Kurati salvation yakauya ikatombotakurwa mudumbu nemunhu kuti munhu aponeswe. Munhu anogona kutova involved. Mai vaMozisi ndo vakaruka basket. Mukomana akachengetwa nenyasha but aiflota ari muhuman skill basket ramai vake. Kurati mai vakasaruka basket vakanomukanda kurwizi anotofa. Iye ane destiny yekubuditsa vanhu munhamo. Man is involved. Saka ukasaziva kuti unofanirwa kuitei, unofira muprayer. Ipapo handisi kuti prayer yakaipa. Uyo akatoita prayer but akatodzwa message ye nothing. Akakotama, akaisa musoro pakati makumbo, achideclare, akaudzwa tsano kune nothing. And hakuna chinhu chinoita kuti backslide easily like to be prayerful, life yoregera kuva fruitful. Wega unotozinzwa kuti beta kusiya. Tanzwa nemaoti tanzwa kunamata hapana chiri kuita. Hapana zvandiri kuita, kwete kuti hapana chiri kuita. Why? Kune zvinoinvolve the process. Jesu takamupiwa nababa, muchinjikwa wakavezwa panyika nevanhu. So kana chiti takaponeswa pamuchinjikwa, kurati panoinvolve human skill neprovision yaJehovha. Jesu haana kubva kudenga akatakura muchinjikwa, akauwanira kuno. So kune zvinhu Mwari zvaanoda kudzikisa mulife mako, but you are the one who is supposed to make a platform epa zvinosvikira. Knowledge on the ground, information yepanyika yakakosha. Taisi zvepanyika zvese hazvina matourist, toda kunamata, toda kuenda kudenga. Hatisi venyika ino, asi tiri panyika ino. So vanzi akatarisa mugungwa akaona kuti zvinenge zvako, something small is rising. Ndokubva pachinjwa vhangeri manje. Audzwa ari kunzi small, ndokubva tichiudza mambo kuti mvura yakuuya. Ari kuparidza ari kuuya kweinonaya nekuti audzwa iri kuenda. Ukada kunyumwa kuti Mwari this time vari kundikomborera, unoona nezvaunoita. Ukava involved for the water to rise, you are surely kuti the water will fall. Why? Because haibve kudenga, inobva mudenga. Saka mudenga process yekuti you must form the cloud. Gadzira gore rako. Season yako iri mu obedience yako. Theme ye life yako I character yako. Igorere increase, iyo itambira ku minus, azviite. Theme ye life yako yakabatwa ne character yako. Knowledge yako ndo yakabata gore rako. You must form your own cloud. Like a man's hand rising. Kureva kuti munhu ane gore rake raanogadza. Saka gore rako rine kuti shoko rikakushanda, rikakushandura, ukaziva zvekuita, unozvipinza mu season ye life yako. Hadisi yeMwari vane zvavachandiitira, dhisi yegore rekubata zvizhinji. Uchiitei mugore racho, ndo pane key. I'm sure my time is done. Bandogara ndakakutaurirai.
kuti kuchikoro kwandakafoira mwangu akapasa. Saka andaigona kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Kuti manotsi ataipiwa anopasisa. Because aigara apa akapasa panapa ndikafoira. Manotsi ndiwayo paaisvikira. Taipiwa anoitisa ma-A panapa ndichiachinja kuita ma-D nema-E. Effort yangu iri involved pa result more than manotsi atinopiwa. Shungu dzangu nekuita kwangu kunodena result kuti ive A. Unotopiwa iri A. Same class. Saka ukanzwa muchechi wamwe achipa ma-testimony, ipicture yekuti uri mu-right church, Mwari ari kuita zvinhu kungoti asi kuita newe chete. Testimony ngaikudze pa-bedside, murume akataura kuti panapa atanga kupinda anoenda, ndosi chakaita kuti aramba aripo. Azori pana panoshanda ngoti asi kundishandira. Kutangirwa but pandiri ndipo. You must be involved. Iva involved. Drought yelife yako ine chekuita neruoko rwako. Gore rako unorigadzira rini? Chii chinosumuka towards heaven to unlock the blessing over your life. Genesis 2 verse 5. Mwari haana kutendera mvura kunaya nokuti kwava kusina munhu unorima ivhu. Mwari haana kutendera mvura kunaya. Genesis 2 verse 5. Nokuti kwava kusina munhu unorima ivhu. Purpose yaMwari igarden. Kuti pave negarden panofanira kuva nagardener anoshanda. Pakashayikwa gardener, mvura ikanaya inoita jungle sango. Zvinoluza purpose. Saka panofanira kuva ne the right person to attract and open heaven. Shuwa Mwari vangarelease here zvavari kuda kureleasa netype yako isati, nokuti pazvishoma zvauinazvo nemadadiro aunoita ndiwo wakamisa zvizhinji kwete muroyi. Pazvishoma zviripo izvi. Ndataura kune imwe nzvimbo ndikati, unoziva kuti kune level remunhu kuti unogona kutodada kuti ndoroja full house kwete ndinemba kuti ndakatora zvese nedining kutotaura pane vanhu so. Ukanyatsokura muupenyu unyatsoona kuti izvi hazvidadise, zviriko hazvo but usadade neizvozvo. Ndokutoroja kwacho. Ari kuroja kuseri neakatora dining muri mubracket 1 munoroja ipapo. Ukakura uchanzwa zvimwe zvandaidada nazvo hazvidadisi. Unogona tochinyira munhu ari pakastendi kake ari mukebhini. Takomana vanhu vakaomerwa, munogara munhu, indakatora dining. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari vari kugare vakugonesei. Thank you so much. Mwari vakuitire nyasha, tinotenda. Pachipo chekuombera kuna Mwari chikosvika paunosimudza izwi rako utange kunamata. Zvanzi zviri mukuita kana wanamata woitei. Just lift up your voice and pray. Show me what to do and that I will do. Simudza izwi rako namata. Simudza izwi rako namata. Tinokutenda imi Mwari munotaura nenguva. Imi Mwari musingarevi nhema. Nezita raJesu anoshamisa. Tinosimudza mazwi edu mazvita neshoko